Chikwata cheZANU-PF che-Anti-Presidential Insult Team atungamirirwa naAndrew Pasinawako anova ouya nemashoko ekuvhundutsira vana vemunyika yeZimbabwe vari kugara kunze kwenyika yeZimbabwe, apo vachivaudza kuti hurumende yeZANU-PF yoshanda neSouth Africa pakudhibhota pakusunga kune avo vari kupikisa utungamiri hwava Mnangagwa. Kusangana kwatinoita pana pachannel yenyu Magaba News, patinouya nenhau dzinenge dzichiitika munyika yedu yeZimbabwe, tichikurudzirana kana uri mutsva mukana wekubaya kabhatani kakanzi subscribe nekutena notification bell kuti patinoposta nhau dzinenge dzichiitika unova uri wekutanga kusangana nenews dzatinenge taisa. So zuva ranhasi atauya takabata nhau iri kutaurwa nemunhu anotungamira chikwata chinonzi Anti-Presidential Criticism Team, inova achiri chikwata chinotungamirwa naAndrew Pasinawako, ari kuuya achitaura mashoko ekuda kuvhundutsira ruzhinji rwenyika yeZimbabwe, sezvo anoziva kuti ruzhinji rwenyika yeZimbabwe rurikuramba nhau dze2030 rurikuramba zviri kuitwa neZANU-PF wore ruri kugara munyika yeSouth Africa, apo mushure mekunge ndiko kwanga kuna vageza. So Andrew ouya achisumuka nemashoko aya mushure mekunge pasumuka Comrade Knox Kiwero vanova vareplacer the late war veteran hero Blessed Geza. So Andrew ouya achiti iye hurumende yemunyika yeZimbabwe iri kushanda neSouth Africa kuti apane anyone achange achionekwa achipikisa utungamiri hwava Mnangagwa anosungwa dzorwa munyika yeZimbabwe, asi veruzhinji voti mashoko ekuda kuvhundutsira vanhu chete. South Africa inenge yapedza mabasa ayo here kuSouth Africa kuti vagouye vagofokase nezvava Mnangagwa. So nhau iyi yanyorwa ichitenderedzwa mazipepa nhau akasiyana-siyana. Ziratauya takabata zuva ranhasi rekuti debate has intensified in Zimbabwe political space following remarks attributed to ruling party aligned activists suggest that authority may be working beyond national border to address government critics. The claims were made by Andrew Pasinawako, who is described as a leader of a group that publicly support President Emmerson Mnangagwa. In a recent statement, Pasinawako alleged that cooperation exists between Zimbabwe authority and the counterparty in South Africa to take action against individuals who openly criticize the government. The remarks has not been independently verified, but they have sparked discussions among political observers and civil society groups. Comments made in connection with an individual identified as Comrade Knox Kiwero, who has recently appeared on social media expressing opposition view and calling for leadership change. His message mirrors that of the late Blessed Geza, a former liberation war figure who had previously voiced strong criticism of the current administration. Geza had spent time outside Zimbabwe and was known for advocating political reform, including call for a President Mnangagwa to step down. His passing earlier this year marked the end of a controversial chapter, but similar voice now appears to be emerging. In his remarks, Pasinawako questioned Zimbabwe against following individuals like Kiwero and suggests that those based outside the country could still face legal consequences if accused of wrongdoing. He referred to cooperation between security institutions, although no official government statement has confirmed such arrangement in this specific context. The claims have raised broader questions about the extension of a regional cooperation on legal and security matters and how such processes are governed. Legal experts noted that extradition and deportation between countries such as Zimbabwe and South Africa are typically handled through a formal agreement and must follow established legal procedures and due processes. Zimbabwe's political environment continues to be
shaped by strong debate between government supporters and critics. The ruling party, ZANU-PF, has constantly defended its leadership, while other voices continues to call for accountability and reforms. Discussions around leadership have a time and also involve Vice President Constantino Chiwenga, reflecting a world political dynamics within the country. As these claims, the secular observer emphasized the importance of relying on this issue. So bra Zimbabwe nawo iri kutaurika nawo iri kutaurwa naAndrew Pasina wako uda kuvhundutsira comrade Knox Chwera, asi comrade vari kurakidza kuti vakuramba vakatsika ende vaadresa kuruzhinji rwenyika yeZimbabwe kuti zuva ranhasi musi wa8 April 2026 pane zvavakabatira ruzhinji rwenyika yeZimbabwe zvavari kuda kutaura. So ndo zviri kutya chikwata cheZANU-PF choedza kuvhundutsira chichiti vese vari kusumuka vegeza revolution vawisirwe pasi nemashoko ekuti ivo vanenge vachiti tiri kushanda neSouth Africa pakuda kusunga, asi kana pasina hurumende yataura aya mashoko evarakashi veZANU-PF, saka haana zvaanobatsira, haana zvaanoshanda. Ende makomeredi anova mawar veteran ari kuti aiwa tidzorerwe kumashure nevadiki vemuZANU-PF vachiti ivo vari kuramba vakatsika svika nyika yaane shanduko. What's your take on this issue? What's your take on this news? Ndidzo news dzatati kabata on our channel page Makaba News.